because no risk kuzviembarasa kana kuti kunyarirwa unoza kunyarirwa kumunhu ane mapepa ane mapepa kuno mumwe munhu akambouya kwandiri mukomana so handizi changapindwa nei angosangana neni mutauni handizivi anongonzi handifidzo angotanga kutaura work permit ndogona kugadzira work permit. He didn't know me angouya achingotaura achingoti ndikutaura nemuzimba but aitaura zvework permit uzati ndogona kugadzira mapepa chichichichi ndogona kutogadzira work permit muno muuk chichi. And to be honest, this guy didn't know me. Kwaari work permit too chaishamisira kwaari. But what he didn't realize, as much as he was good at what he was saying, I don't need a work permit. So unogona kuita kumunhu asingatombonide work permit yacho uchida kushandisira nework permit. Work permit ndogona kugadzira mawork permit kumunhu asinganidi work permit. Andona sa maachievements haadi kuti uasume kumunhu woasuma kuti uyu haana chokuti wouya neyako achievement uchida kumushandisirira because you may end up realizing kuti what you call an achievement is actually normal kune umwe munhu kune imwe family. It's a normal thing. It's just normal. Kumhuri yekwanhingi zviri normal. Kune mafamily atoziva isusu ekudoti divorce ndio inodori vadivorsa munhu wese ikoko vanoroora achichata vanoroorwa achichata vachita mawhite wedding. Saka iwo paunenge uchicelebrata white wedding yako uchida kushandisira kune mamwe mafamilies anozviona zviri normal. Saka kwavari it's not an achievement, inongori normal life. Zvamuri kucelebrata ko zvafanira kukambaira. Mwana ari kukambaira anocelebrata kambaira mwana kambaira, but kana shamisirira iyi nyika ndakadarika stage yekukambaira kudhara. Munhu akadarika stage yekukambaira anogona kucelebrata newe kukambaira kwako palevel rako iroro, but it doesn't mean kuti iye anoda kukambaira akatopfuura zvekukambaira. Handisingamutendedzisa. So nyaya iriwo ndokudai so tinoti tata chamira chega mangwana chasingadende chiuchirira mwana kana achidzidza kufamba kudai achidzidza kumwana anongoti iye mwana is an achievement. Anotoshamisira mwana kuti ndagona kufamba inini vakandiuchirira. But what this little kid doesn't know is chose totofamba takatopita stage yokufamba takaidarika 20 years ago. We are encouraging him for him kuti afambe, but stage yacho takaipfuura. So vamwe vanhu vanokucelebrate achievement dzako, be very very careful. They are not really envying you, they are actually realizing kuti uchiri kumashure but vari kukuencourage. Ukandiona ndichicelebrata munhu apasa form 4 nema-A kana nema-B, I don't need form 4. Ndakapasa kudhara ndakapfuura zvana form 4. Iye wandiri kucelebrata naye akashamisira achingoda kundishamisirira neform 4 iyi ndakaita mamasters afterwards. Ndo mistake inoita mazimbabweans iyoyo. Mazimbabweans toita mistake ipapo kuti achievement dzedu tinopedzera totarisira vamwe vacho pasi vari kucelebrata nesu. Kana kuti moment yaunongowana something woudotanga kutarisa kuti vasina ichocho that something ndivanani. And dzimwe dzenguva vanhu vanenge kuti havana ichocho that something ivavo, you may find kuti vanazvo or the stage iyoyo vakatoipfuura kudhara. So iwe kwauri unenge uchingoti kuachiva so much, waachiva so much, uchida kushamisira vanhu vakadodarika stage yayo. Ndambotaura kuti mwana anokambaira, mwana anodzidza kufamba akamhanya akanobata cheya, vanhu vekukuchira imba yese but vese vari kumuchirira mumba imo musitting room vese vanofamba
hapana rukambaira vese vanhu vari kumubuchirira mwana iye vari kufamba vanofamba but iye mwana anogona kufunga kuti ndini main actor ndafamba inini vanhu vakabuchira mumba andoona zvichienderana nelevhel rake ndo pane nyaya chete vanhu some achievements anosiyana ngaticelebrate nevanocelebrate but iwewo nyakucelebrata wacho rega kutarisira vamwe vanhu pasi because a lot of Zimbabweans kana vari single vanotaura the moment yavangova married vototarisira vari single pasi eve vanotidzi kuti vanhu vari single vakaroorwa vazhinji vacho handitambi nevanhu vari single ini kana kutarisira munhu ari single pasi vari mumarriage vanotarisira vanhu vakadivhosa pasi vari mumarriage some really unhappy marriages actually vanotanga kutarisira vanhu pasi vacho vakadivhosa vasiri married who may actually be happier than them actually or living a better life as single people because kwavari vanonga kuti marriage achievement or vari single vanonga vachitamba newe kana varoorwa voti handitambi nemasingle mothers handitambi nemawoi hamusati mambozviona ndo pakaipira mazimba chete pavo but iye single mothers mungu angatoona a better life angatoenjoy life ari happy than iwewo unotori married uchigara uchirohwa uchitukwa pamwe usingatowani bonde racho mumba imomo uchiurigwa saka chaunongoona chikavha ungotori married nering so ukaona munhu achicelebrata ring yake urega kumukriticize because kwaari achievement ukaona munhu achicelebrata kudla pizza kwaari achievement I remember pandamboenda kuzimbabwe ndakawana rimwe gurupu revamwe vasikana so mimwe shop so I think vasikana vanoita vakaunganidza mari dzavo nekafriday musi wa28 toda kunodla tonotenga food yedu as girls kwavari it was a big achievement so kwavari vasikana